zvakanaka nawaenda kudaidzira vazukuru inawe chiitiko chevazukuru vakauya pano vachiti vakabirwa mbudzi ndakavaitira zvandikavaitira pano ndichiti makaenda mukati memusha wenyu muchanoziva vanhu vakakutorirai mbudzi dzenyu. Saka zvakadaro vaenda mukati memusha wona vagadzirira vakanosangana nechiitiko chiye chevanhu vakavatorera mbudzi dzavo ndokuuya kwavaita navo pano. Saka zvakadaro tobva tati nyaya iyi hatingaite toga, taakudaidza imi munotora nhawidzi kuti mutibatsirewo kuti ava vangaenda nesei nekuti vane kudhonzerana kwavainako, asi ini pano ndiri kungoti vakava nekuwirirana ndo zvandichapa sarudzo mukati medare rangu, asi ndiri pakumirira kuna ava vakatorwa zvavakatorwa kuti vanofanira kunge vachiripo nekuti pavanouya mukati medare rangu vane zvavakaburitsa kuti vachiripo dare rangu zvandinoda kuti vazenge vachizorerwa kuti ava vakatadza. Saka ndinoti zvizhinji munganzi kuna ivo vacho ananyakupa kuti vari kupomerwa here kana kuti vakaita mhaka iyi. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Saka kuti uzine kuti masvika panapa sikuti wakumana vako bambudzi vanjana vakusha panapa zvakufamba sei chakalega chekuti pakabiwa mbudzi, saka mbudzi dzatreswa kuti pakaitwa mbudzi ndo zvakazokwanisa kuti vakomana vazobatwa kuti ndo vakatora mbudzi. muri zvembudzi ndeuku varipo nguva idzo mbudzi varipo ndo vanawo vagara kunokuwanawo orachimudzimuwarizembudzi ya isu tinotenga mbudzi tichichengeta kumusha sikunogara munomwarayi. Saka kumusha uku mbudzi dzinogara namai wedu nyakubereka kubatsirana nemunin'ina wedu last born, I think inenge ine 7 years kana 8 years kana sikanganganise papa. Saka mai vakangotifonera vakati kuno kumbudzi dzashaika. Saka kushaika kwaitika mbudzi idzi wane kuzorondawo kwavaita kwavapa umbowo kuti mbudzi idzi dzabiwa ivezve dzatourayiwa. Saka nekuda kwaizvozvo wane wafungidzirwa wawaifungidzirwa kuti sepanongoitika nyaya kuti pane masuspects. Saka wane vanhu vawakasuspectawo, vanhu vacho vanowanjiwa vaviri vamurikuona vari apa takaona kuti isusu kuti tivatsvage tivabvunze 1 by 1 zvinogona kutora kunetsa. Takabva takwiro michovha yedu takaenda ikoko sekwabiwa mbudzi kwacho. Takasvikirawo zveshuwa wakomana wanga wasiko waisuspect wacho kunzi wakaba mbudzi. Takabva tabvunzawo kuti wakomana wanga ngowari kupi, wakomana wanga wasiko, taisaziva kuti wanga waendawo kupi. Takabva tadzoka kuno kuHarare, inino ndakagara panapa ndimunhu anonowa mafacebook pasocial media chichima videos. Ndakangosanganawo nevidhio rasekuru Musingagore wakaita mukurumbira nekubata vanhu mbavha zvichiro zvakasiyana-siyana. Saka ndakangoti sezvo sine dambudziko rekuti tabirwa mbudzi dzedu dzatakaberwa C6 tirege isu tiende kuna sekuru tinzoti vanotiti kudii. Takafamba zveshuwa takasvika kwasekuru panova pane ndipo pana patakagara pano kuZimuri Park kuno panonzi pasekuru Musingagore. Takataura dambudziko redu kuna sekuru. Sekuru wakatiti aiwa iko zvinozve handina chandokwanisa kukupai, chatokwanisa kuita ndechekuti
chitora isabhuku wounganidza vanhu wotanga wabvunza vanhu vomudunhu ravo kuti hapana here angangari mukati mechiitiko ichi nekuti kana taakubata dai dare rinenge rakaipa rinenge risina kumira zvakanaka vanhu venyu munovabata ende iwo wakabva watudza kuti sekuonesa kwandiri kuitawo padare rangu kana kudzimu rangu ndikuona kuti vanhu vemunharaunda wagarisani. Takabva tadzokerawo zveshuwa kuna asabhuku. Asabhuku wakwanisa kutiunganidzira vanhu vemuvheji rese. Vakomana mushure mangu wanga watonzwiwa pamwe nyaya here wanga wasvikawo wakabva wadaidzwa udare wabva wauya. Vakomana vakabvunza kunzi hapana here anoziva chiitiko ichi sezvo muri ndimi muri kufungidzira kunzi munogona makatora kuburikidza neshangu bhutsi dzawaifamba nazo wachiita chiitiko ichi. Wakomana vakaramba tikati wakomana nyaya takutoneko zvinonzi yakura kozi isu takutifamba kune vaya vanosichiziva imimi kuti vanoita zvinhu zvokufungidzira kuti aiwa vanoita zvekunyepa kana kuti chiitiko zvinonzi takuchiita kuna sekuru chaivo chaivo. Wakomana vati aiwa wakomana go ahead munomutatitamburoni vamwe vakutibirawo mombe vakutibira zvakaipa zvakasangana chichi. Saka mukange matoenda kunobata mbavha idzodzo mune matotibatsira mune magonesesi. Takadzokorora takati wakomana iri hatisazidaro rekutamba navo takuchifamba ikozvo nozvo. Wakomana wati famba izvo chokwadi chokwadi kuno kusisu tanga taudzwawo zvinodiwa nasekuru maringe nemungao wavo wanga watola kuti aiwa imimi munongoya nezvakati kuti ndikwanise kubatira dare redu. Zvinhu zvakatiremera isusu kuti mungao tikwanise kuwana tinozova takazotora mombe dzemudanga dzisiri dzedu isusu dzinowadza amai wedu isusu nyakutibereka. Takakumbira amai wedu nyakutibereka kuti taikumbirawo kuti tatoda kuenda uku kune kunodiwa mungao wakati taikumbira kuti tingokwanisa kuwanawo zvinokwanisa kutibatsira kuti mari yedu ikwanisa kusvika. Mai wedu havana kuramba semunhu airwadziwa nekuda kwezvikuru zvakazvashayika. Vakati iwo chitengesai mombe takati tine mombe dzakwanisa kuita 4 dzonza hombe ratiti ndore padanga pedu isusu. Ndo mombe yatakatanga kuona kuti iyi inokwanisa kuti reizira mari yekuti inogona kusvika kana pahafu kana kupfuurira pahafu zvishomanini nemari yaidiwa kuno. Takakwanisa kutengesa dzonza hombe padanga ndopatona kuti mari yedu haisi kukwana ndopatatengesa kuti imwe mombe futi yanga iri hadzi zvayo kuti tikwanise kusvika kuno. Taona kuti mari yedu isu yakwana kuti tinge tichienda kudare kwasekuru. Takauya kudare kwasekuru zvechokwadi. Sekuru vakatiti hatingangotanga nekukwadza vanhu sezvo ndakambokudzai kuti vanhu ava vanhu vemudunhu wagarisani. Zvandakuita ndakupai mutondo wangu uyu handizoti pamutondo ndokuti mushonga here muchishona chedu isu chatinoziva. Zvatakuita mushonga uyu wakatipa wanga wari dzanga dziri sekunguva dzemasikati zvekuma 4 zuva rakunowira. Wakatiti zvandakuda kuti muchiita nawo mushonga uyu hapana zvamunokwanisa kuita kana kuushandisa munofuna kutanga madzokera kuna sabhuku. Sabhuku dzenyu wokutaurira muwatsanangura kuti kwataenda kwekwe tafamba zvakanaka taenda tafamba zvakanaka tabatsirwa dare redu. Kana mapedza kana maona kuti hapana munhu akwanisa kuuya kwamuri mutiti takabata dare munobva manomwaya mushonga uyu padanga renyu. Isusu takaitawo sekudaro takaenda kwasabhuku takazosvika kumusha kwedu kure kudharo nekurushinga uku kubva muno muharare. Takasvikawo kumusha kwedu dzanzi 12 dzeusiku. Lucky enough wasabhuku yedu unokuziva kuti vanhu vanenge vachingotandarawo mumamisha wanga wasati wanyatsorara zvikorara zvezvi. Takasvika tikaona vachakamuka tikakwanisa kutaura nawo asabhuku tikauza kuti tafamba zvakanaka chokwadi. Asabhuku kapita yaenda zvimusana takabvunza vana vangu bati hapana chakwanisa kubuda zvinokwanisa kuendera mberi nedanho renyu wakomana. Isusuwo takabva tatora matanho edu tikanzi mushonga uyu hatikwanisa kuumwaya muzuva iroro kozi panogona kungoita munhu anokwanisa kuchinja pfungwa ashuya mangwana acho taamwai ninji ndakaba but takanzi tofana kuzomwaya mangwana acho kuseni. Isusu mangwana acho kuseni takasvikawo takaona hapana munhu akakwanisa kusvika. Tikataedza tichimwaya zvedu mushonga wedu. Tamwaya mushonga wedu padanga redu isusu hatizoziva kuti zvii zvakaitika. Pane vakomana vakazongoya vachiti sori zvenyu sevakomana vamuri kuona vakabata mativi nemazondawo vakati sori zvenyu tisu takatora takati kowai ndakatarisa wese wanhu weukama padhuze chaiwo uri very close. Ndakati bva nepakubvunza takabvunza wani kuti hapana here anochikuita nechinhu because sevanhu vagarisani hazvizobude zvakanaka mukati mekurarama. But vakomana wakazenge wodzoka but zvanga zvisina zvazvichashanda.
because tatata mushonga kudhara saka isusu dambudziko tatisisina option yekwanisa kuwaregerera tikoko sekuru wakatiti kana vanhu venyu muchinge mavabata munokwanisa kuya navo kuno sekuya navo kwateta navo nhasi ndiwo vanhu vatomurikuona vakagara apa isusu mbavha dzedu tadzibata toziva kuti zvituo zvedu zvakatouraiwa zvichakwanise kudzoka zvifema sezvazvainge zviri chakutoda kutoripwa sekuru vakatiti isusu ticharipwa zvinhu zvese zvatatashandisa zvinhu zvese kana takatenga dhola nechikafu kufamba kuenda kudharweni richabvuka dhola iroro saka iko zvinozvi ndiwo nyaya yekuti wakomanawa isusu chatinongochema chenyu chekuti wakomanawa iko zvinozvi wakufanira kutibhadhara zvinhu zvedu zvatakashandisa mukurongo kwedu nekutaurirana kwedu wagarisani zvechokwadi wagarisani wanyarikani chaiwo chaiwo padhuze dhuze mari yatakashandisa kuti tikwanise kubata dare kusvika panhasi yaita 1800 ndiyo yatakabudisa muhomwe mwedu kuti tikwanisa kushandisa zvinhu tikwanisa kuti tikwanise kubata dare ndiyo mari yatakakwanisa kubata kozi sekuru wakatiti pazvinhu zvese zvamuchaita calculate every cost yamuchaita saka ndiwo makosti atakakulete tikaona kuti aiwa i1800 zvinopa 1800 zvavari wanyarikani wachema wakati aiwa taikumbirawo kuti munongoziva kuti kumusha kuti tisingakwanise kurarama togona kwanisa kutengesa mombe kana kutengesa zvikuti tikwanise kutipai but hazvikwanise kusvika patiri kwanisa kusvika taikumbirawo isusu tazogara pasiwo nemadzikoma angu angoona madzikoma angu nevanina vangu ava tikati aiwa sezvivari wagarisaniwo padhuze chirege tichiwadzivisira saka iko zvinozvi patakwanisa kugomera pekuti hatichakwanisa kuchinja kubva ipapo pa1027 iyo imari yekuti tikutotarisira kuti inge ichiuya yese yakabatana pasina kuchema kozi zvimwe zvinhu zvinogona kupa kuti wangu wambotiwo tokwanisa kunyorerana mukunyorerana kwataikwanisa kuita isusu ndepekuti dai kunzi tarambarira tiri pa 1800 paipaya ndokwanisa kuti ayo chitipe 1027 then 800 yasara imimi munozotipedzisa but sevanhu wagarisani tawadimburira we800 watabvisa kuti ngaichitongorowa zvaiona aiwa iyo hatisina basa nayo takuchida 1027 paground pasina kukundikana atiri ndo nyaya iri alright wakoma nyaya yetaura ndechowani saka mari yacho iriko iri mukuda kwapa iri mukwanisa kuvadzosera here kana kuti mari inodzoka taurisai yati mari inofanira kunge ichidzoka mushure ungaenda kumushoko totenga zvatinotenga nayo tibazaa achitowaka hama dzavo saka mukubvuma kuti muwape mari yawanda tinambiri okumana ndizvo here mukuwira nazvo mari munopiwa handiti pamungada kuziva kuti madhetera mukuwira nazvo mukuita rii mari kungoti patiri panapa titongori kuno hakunawo mombe dzacho dzekuti wamwasa kutengesa but dai dzaitoyo papa taitoita izvezvi but sekuru yako waita kuti mombe mari yacho kuti wakwanisa kuona mwasa kutengesa zvituo zvavo kumusha uko hatichazive sekuru kuti vanotipa mvume here kuti wakomana vachinotengesa zvituo zvacho wotipa mari yedu isusu kana kuti kana vachinyepawo sekuru vachakwanisa kudziva kuti vanhu vachaitwa sei but toziva kuti nekuimba nasekuru hapana kwazvo hapana kwanokwanisa kuenda alright saka zvituo zvatinotozokutengeswa mukuziva nazvo ine zvituo zvacho sekutaura kwawo atinge vanofana kukwanisa kuzvipindurira zvingaita sezvimwe zvipfuyo kaime zvinokwanisa kuziva kuti mune pakaita sei saka ndo zvikwenzi mukwanisa kuzvipindura panapa kuti isusu zvipfuyo zvatinazvo tine pakadai kana zviri kukwana motora isu tichakwanisa kukumbira nhenga chakwanisa kutibatsira kana zvashotawo pamaibatira zvakaura nevamwe vakuru asi zvenyu zvacho kuti zviri kusvika here pamumba wacho wataura 1027 yaitapedza dare tauira kuti sisuru papa azvidi vacho zvinazvo vatungakusvika but tine issue kuti chanokumbira evaberera nditi towenza isusu zvedu sekuru wako edu
wari kutaura zoro wakagara pano kuti tichanokumbira zviri patrue munhu waunondaisira unokumbira anogona kukunyima haumukokoteri mudiwa yakunyima saka isusu hatizoziva kuti mune imwe option yekuzoti kana makwanisa kunyima munokwanisa kuti munoitoita sei tozozviona takumberi esitiri vanhu kumushanya chete tiri kumba kwashoko decision hatigoni kuimba tiri pana nyaya yako pana mukuiona sei maonero andikuita inyaya inotinetsei nechikonzero chekuti vanetsera nyaya ndekudai pakatanga kuuya vakomana vachivhundurudza nyaya yavo dai vari vamwe vakangokasika kudayira nyaya iyi nenguva kuti anoshua tisu saka vakamuka kudayira zvekese vakomana vaenda muwestrid yakafanira nevaizvinetsana asi kuti zvinhu zvikwanise kuzvika sei zvichibuda saka nekuwirana nekutaurana kwavari kuita ndisingaziviziva kuti vanokwanisa here kuwirana kuti vangatsosvitsana chaiko chavo pekuti vagone kuwana zvinhu zvavo asi imini advise yamuguda kupa kana kuti mashure enye amuona kuti zvingaita zvinhu waizi vasabvunde zvechii matarisiro andikuita nekuti zvinhu zviite waizi zvekuti kugarisana saka vanhu vanofanira kuenda pasi ogara kutaurirana seungokundira vakaita pakugara zvooneka kuti zvipfuyo zviri zviri mamisha ikoko saka handitauri kuti nyaya inzi yapera mune here time yamwari masetirana kana kuti nguva yekuti vaikaitati ndikoza kutapiwe musoro isusu hatigoni kuzvipa nguva because sekuru wakatidarika ise kuchandisira pandiri saka apa sekuru wangu asinanga yakataura sekuru wangu wakangoti kana wabata vanhu vangomunywa nawo kunoku saka ivo sekuru ndowakwanisa kuti patsanurira pakati penu nevanhu ava kuti zive kuti zvichafamba sei zvezvechokwadi here kuti vachanotipa kana saka tichavafunisa sekuru vanomukati tichaenda kwavationdisa kuti time yacho yakamira sei nekuti handitiriona kuti iziva kuti period yakadai yakadai isusu sekuimba kwedu isusu period yatingadarisirwa vanhu vakungosimuka kwavari kuti akungokunzi varanhasi vari kutotonotanga kutonowirirana mungatore 5 hours kutengesa pamwe ndoungatozoti zvinonoda kuwana mabhaya but hazvingatore 2 days saka zvakazopfuuropa 2 days arikutanga kuona kuti papapo todzoka kwasekurichiwazati isikapona sekuti anobva because sumari yacho takaibudisa panguva iyoyo takatotsvaga mabhaya neusiku kuti wakwanisa kutenga mombe dzozinaikukatisii ngatiisa kauraiti zvakanaka ngatimhanyire pana kuti kana zvinge zvazochanzwa nasekuru period yakanditi tozoona kuti period ikanyinge yakwana pasina chaiitikawo tokumauzve kuti tizokubvunza kuti tofamba sei kona ungatihope nekubhiliva kuti sezvavataura ndekuti vanokasha kumusha vanobvaita sei kubva vakugadzirisira izvo zvinhu ndizvo aumana ndizvandi right kana tichikuitana tese hapana chakaita totowira nongosha kumusha kugumagadzirisana zvinhu kana musinawo titira kunza kuti nasekuru vakuti chii ndizvo totenda nguva